mahle. Awenyu mushamara kagarida son MC Johannes John November 94.8. Sound good all the time. Andichangu-pinda pachirongwa ndakabata kamboka chakacha kubva kuna Chris Million Masocha. A 2020 production. Dambari furakanziro cha Satani achidyiwe mahara. Andatora kamboika kakapa number 2 kanonziko Dandaro. Ainzwa waya dzacho manje. Asenzwisa pau pamiro ririka. Azvaunoita iwewe ka unozibata nhamba dzenhare dzinotidzo 078 525 8998 awobata Chris Million amuridzi wesong iyo iyi. Awosapota ukawotenga uka album iro ririka anokuti richangoburwa ratoburwa nhasi chaiye. Akugara kwandakaita tsono soka ndiri kutodzirwa izvozvizvi. Waya wadirwa mataka na John nekuti ava kufamba nemota bandika pano Dandaro. Azvikanzi John akupfachaidzira madhaka nekuti atenga mota asingazivi kuti panyika pano Dandaro. Zvinhu zvacho zvinongoshanduka. Asidzo nguva dzine shanje kati akungoti turutwe palatest pacha ipapapa. Awobva wabata Chris Million Masocha kuti upiwe zvizere. Isaya bandika pano Dandaro. Awenyu mushamarare nhamba dzenhare dzinotiza 0611235770 MC Johannes John Moyo. Isaya